this time Zimbutambo brand because pane kapeni kamwana ndikona kamwana akabata kama yakatumbuka kwandisa kana kunondi ukuziya yes kan mati bobo zviri kutobida bo zviri kutobida zvakanyorwa mashure isipo naifuti chiripo ipapo I am ndekublichisera alright ihasho penyu ndanyasoiona zoti alright ishope na mdondo yakanaka direction Inga zvinhu zvakachipa munoma anchati anchitenga next time. Zvakachipa ndika? Zvakachipa zvese zvimazepe zvakachipa mafuta zvakachipa. Kuzochipa zvakashota kapa. Uone zvakashota zvinhu zviona zviyu mutsanani. Uona zvimsikana uona iwe ishope yasutila master iyi. Ina memu ndo mukati federation izvi. Aiwa autisori kani autisori ndo sabo ndoda. Siko bakudi. Aiwa usisiwa ndakuya. Mira ndakenda ngoma. Antange mira bali mkonyo. Get your money fam, get your money fam. Get your money fam, get your money fam. You the realest, get your money fam.